Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Ndine imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, saka ndichazama kuti ndige ndichikupai a brief narration because vakanditumidzirawo audio yainge yakati rebei. Saka mukoma vedu ivo vakatumidzira nyaya yavo vachiti, makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndinoitawo basa rekudhiraivha magonyeti, saka upenyu hwangu upenyu hwekuti ndinongorarama ndiri paroad, uye zvekare ndinenge ndichienda kunodhilivha maloads kungava kuri kuSouth Africa, kuBotswana uye zvekare nemuno muZim. Zvino mukoma Nashi, kufamba uku kwandinoita netruck kunokonzeresa kuti ndinge ndichisangana nevakadzi vakasiyana siyana. Dai kwanga kuri kunzi handinawo mishonga iyo yandiinayo yandakatemererwa muropa rangu, zvimwe kuda taingoti zvandinoita ndezvechihure chete. Asi mukoma Nashi, inini ndakatemererwawo nyora idzo dzandakatemererwa, uye zvekare nekuzodyiswa tsuro nasekuru vangu vainge vari hanzvadzi yaamai vangu. Ininiwo ndakakurawo mudunhu reMidlands muZim. Vabereki vangu mukoma vainge vari varimi, but tainge tichingoraramawo upenyu hwekutamburira. Saka inini ndainge ndiri sazita wasekuru vangu, baba vainge vakabereka baba vangu. Saka ivowo sekuru vangu zvavainge vachiita vaitawo zvekun'anga izvozvizvi, saka ndaiwanzokufamba navo sekuru vangu ava. Then ndakabva ndachizotorwa. Mushure mekunge ndatorwa ndokubva ndazoenda ndikabva ndazotanga kugara nasekuru vangu vainge vari hanzvadzi yaamai vangu. Ndakati ndatanga kugara navo sekuru ava, saka vaiwanzokufamba neni tichienda mumasango, mamwe masango ainge achiyera, vachindidzidzisa kuchera mishonga, uye zvekare vachindidzidzisa kuti uyu mushonga uyu unorapa chakati, uyu unorapa chakati. Saka kubva ndichiri mudiki ndiri munhu wekuti ndakamwiswa mishonga yakasiyana siyana kubva kuna sekuru vangu vainge vakabereka baba vangu, uye zvekare nasekuru hanzvadzi yaamai vangu. Izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuita musana wakasimba chaizvo kana dziri nhau idzi dzebonde. Zvadaro sekuru vaya vakabva vazonditi ivo vainge vachida kuti tinge tichizoenda musango. Ndokubva tazoenda musango paya. Takati tiri musango kudaro ndopavakangokaruka vandiratidza tsuro, zvekuti ndakatoshamisika kuti kotsuro iyoyo vainge vaiwanepi. Vakabva vanditi vainge vachida kuti tsuro iyoyo ndinge ndichiidya. Saka ndainge ndisingatozivi kutoti vainge vachida kutoti ndinge ndichitongodya nyama yacho iri mbishi, ndichiidya ichiri mhenyu. Then ndakabva ndati zvinondoita sei nai sekuru, ndobatidza moto here wekuti tinge tichigocha tsuro iyi, because ndo zvataiwanzokuita izvozvo. Taiti panguva iya yekuti tinenge tiri musango, dzimwe nguva taibva tabata mhuka, but taiwanzokubata mhuka dzinenge dziri diki, tobva tatogocha paya, togocheramo musango tobva tadya. But vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichidya iri mbishi. Ipapo mukoma Nashi ndakamboita sekunge ndainge ndichiramba, but vakabva vanditi unozviziva here kuti iyoyi tsuro iyi yauri kuramba kudya, tsuro iyi ndo ichazoita kuti unge uchizodiwa nemakadzi, any woman that you want, mukadzi iyeye anobva azova wako. Ndikabva ndati shuwa here nai sekuru, ndokubva ndabvuma paya. Ndinokuudzai chokwadi mukoma Nashi, chokwadi chekuti izvezvizvi muno muZim kana zvikanzi munhu akangouya achiti uyu mushonga uyu wandiinawo unoita kuti semunhurume unge uchidiwa nevakadzi, mukadzi woga woga wounenge wati uyu ndamuda, mukadzi iyeye anobva atongokuda. Unotoona kuti kunyange zvikanzi mishonga iwoyo unenge uchiuraya, the majority of men in our country vanobva vatounwa mishonga iwoyo, zvekutoti kana munyika munosara musisina kana varume, nekuti varume ndo zvatiri, tinotongoda kuti tinge tichitongodiwa pose apo patinenge tanyenga, tinenge tichida kutoti tinge tichitodiwa. Zvino mukoma Nashi ndakabva ndachizotora tsuro iya ndikabva ndazotanga kuibvambura ndichiidya. Ndakaidya yose tsuro iya. Ndakati ndapedza kudaro, then ivo sekuru vakabva vanditi zvangu zvainge zvaita, uye zvekare vakabva vazondiitisa zvekare dzimwe mhiko dzekuti sikarudzi yangu inge ichizokura, zvekuti nazvino ndine imwe sikarudzi yekuti
yakakura zvekuti vakadzi vazhinji avo vandinorara navo vazhinji vacho vanozotogumisidzira vatoita sekunge vatofenda, but mangwana makuseni unozonzwa futi munhu ava kukunetsa achiti ari kukufunga uye zvekare ari kufunga sikarudzi yako. So mukoma ndiri munhu uya wekuti in one night, I mean like every day, ndinokwanisa kuita kana marounds 5 each and every night, uye zvekare ndinogona kuita vanhu, ndinogona chaizvo kuita bonde nevanhukadzi. Asi chinondinetsa mukoma ndechekuti ndakatanga kudiwa ini ndisina kana chandainge ndiinacho. Kubva muvillage imomo ndainge ndongodanana nevakadzi vevanhu, kudzamara ndazobuda muvillage ndokubva ndachizotanga kuita zvekudhiraivha. Zvino ndakati ndava kumatrack ndo pandainge ndodanana nevakadzi vakawanda. Kusvika pari zvino ndine vana avo vanokwana kuita 18, uye zvekare vana ava ndakavaita vamwe nevakadzi vekuSouth Africa, vamwe ndakavaita nevakadzi vaviri vekuBotswana, uye vamwe ndikavaita nevakadzi vemuno muZimbabwe. Umwe neumwe ana amai vake. Mukoma ndinodanana nevakadzi vamwe vekuti varume vavo vanenge vaine mari inotyisa. Ndinodanana nevamwe vakadzi vekuti vanenge vasitomborina kana chavanenge vambori nacho. Zvinhu zvekutoti zvinotondinetsawo mukoma kuti vanhu ava vanombonyatsokuda chiko pandiri. Asi mukoma nashi ini zvinhu izvi handichazvidi. Pandainge ndichiri jaya ipapo, pandainge ndichiri jaya ndainge ndichitofara ndichinzwa pandainge ndichiri mukomana wechidiki, zvinhu zvaindinakidza kuti ndinokwanisa kusangana pabonde nevakadzi vakasiyana-siyana. But now nekuda kwekuti ndakura mukoma, ndinoona kuti zvinhu zvandiri kuita izvo hazvina maturo. So far kana kuri kunzi ndikabvunzwa, I think kuti ndasvika pakusangana pabonde nevakadzi avo vanosvika kuma 200 even more, and ndiri kuona kuti zvinhu zvandiri kuita hazvitomborina maturo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakasangana pabonde nevakadzi vanosvika kuma 200, uye zvekare ndine vana 18 vanoita kurova cross border chaiyo pakuita vana. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi chinondirwadza namukoma vedu ndechekuti vana ava handina relationship navo. Changu chete ndechekuti ndinongomitisa ndichingosiya zvakadaro. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. So nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Tambudzai, uye zvekare ndiri mukadzi uyo ane makore 60 years ekuberekwa. Ndiri munhu anonamata, dai vanga vasiri vamwene vangu. Nanhasi uno mukoma ndingadai ndichikwanisa kunamata Mwari wangu mumweya nemuzvokwadi, but vamwene vangu ava vainge vaine hutsinye kwavari ikoko. Vamwene vangu ndinoda kungoti dai mukasazorora murugare, you should never find peace and you must rot in hell. Nekuda kwekuti ndo vakakonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kufamba ndichizonosvika nekuti ndo vakakonzeresa kuti ndinge ndichizofamba ndichienda mudzin'anga ndichizama kuti ndinge ndichisavha marriage yangu. So vamwene vangu ava vainge vasingatombondidi zvachose. Ini kuti ndinge ndichizosvika pakuroorwa nemurume wangu ndainge ndakatozvipira, nekuti vainge vasingatombondifariri. Nanhasi uno mukoma nashi nditori nechivanga mushure mekunge vamwene vangu ava vandipisa nemvura vakabva vati vainge vasina kundiona. Ndakashungurudzwa navamwene vangu, but nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti zvainge zvakafanana. Murume wangu uyu vabereki vake vainge vaine mari, apa vangu vabereki vainge vasina mari. Ndakabva ndangozviudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshingirira. Zvino mukuzonoshingirira kuya kwandakazoita ndoba ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizopa murume wangu mupfuhwira. Ndakabva ndazomupa mupfuhwira paya, then ndakabva ndanzi apo pandinenge ndichizomupa mupfuhwira ndaifanira kuti ndinge ndichizopfuhwira mhuri yose. Vamwene vangu unfortunately she then passed away because of food poisoning. Vakati vafa vamwene vangu ndakatanga kuona chipoko chavo musi uyo mutumbi wavo pawakabviwa nawo kumochwari, tichiti mangwana tainge tichifanira kuti tinge tichizovaviga. Ndokubva ndaona chipoko chavo. Ndakati ndaona chipoko chavo paya ndokubva ndazodzokera kuna sekuru vaya ndikabva ndanzi ndainge ndiine chandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizopiwa. Ndaisatoziva kutoti kana uine zvaunofanira kuti unge uchipiwa zvinenge zvichitoreva kutoti chinenge chiri chikwambo ichocho. Saka pakabva pachizonomutswa mweya wemufi kumakuva.
chinova chiri chikwambo chekutanga chandakapiwa, icho chainge chorwidzana navamwene vangu. Zvino ndakati ndapiwa chikwambo chiya mukoma, ndo pandakabva ndachizofambawo ndiri ndega. Mukunofamba ndiri ndega ndo pandakabva ndazonopiwa nyoka. Nyoka iyi mukoma yakabva yazotanga kundishandira, uye zvekare ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndava kuita mari mumabusinesses angu. Zvino nyoka iyi mukoma iyo yakabva yazoti yainge ichida murume, saka ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizodanana nevamwe vanhurume. Ipapo murume wangu ainge achiri mupenyu, nekuda kwekuti shato yacho iyoyo itori nesikarudzi yemunhukadzi. Saka ndakatotanga kuirarisa nezvikomba zvangu, zvikomba zvangu zvisingatozvizivi kuti ndo zvainge zvichiitika. So murume wangu akazosvika pakufa, uye zvekare akaurawa nazvo zvinhu zvangu izvi mukoma. Saka murume wangu iye akaurawawo nazvo zvikwambo zvangu izvi, but ndinewo vamwe avo vandakazochekeresa mushure mekunge murume wangu azoshayika. Ndakabva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichizvitsvakirawo maBen 10 angu. Saka ndinorangarira kuti ndakambodanana neumwe mukomana uyo wandichati Simba, wandakachekeresa zvekare. Ainge aine makore 23 years ekuberekwa, chainge chiri chidhakwa, uye zvekare ainge achishanda mune imwe club. He was a bartender in that club. Takasangana muno muHarare. Ndakati ndakamutarisa, iye akanditarisawo, ndikabva ndaona kuti mukomana uyu ainge akanaka, even though ainge ari mwana mudiki kwandiri, but still ndakabva ndangomuchiva, ndokubva tatanga kudanana paya. Zvino takati tava kudanana, ndokubva ndazomuti ndainge ndichida kuti anga achizoya kumba kwangu. So ndainge ndichitoziva kutoti kuuya kwaainge achazoita kumba kwangu yainge yatova nguva yake yekuti ndinge ndichizomuchekeresa. Zvino nyoka iyi iyo inotoziva kana ndiine chikomba icho chandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoya nacho mumba. Zvainoita nyoka iyi ndezvekuti inofanirwa murumu umo, because pamba pangu ndine imwe rumu iyo inotozivikanwa even nemushandi wangu kuti rumu iyi haitombotendedzwi kuti vanhu vange vachipindamo murumu imomo. So ndakabva ndazouya naye Simba uyu. Nyoka iya yainge yatogara yakatomuvandira iri pasi pemubhedha. Panguva iya iyo yekuti tinenge toita bonde, ndinobva ndazomuudza kuti ndinenge ndichida kuti tinge tichimbochinja mastyle, tobva tazoita style iya yavanoti woman on top. Akabva abvuma. Zvino ndinongoti ndichingoenda pamusoro kudai, nyoka iya inobva tangawo kutokwira pamubhedha. Ini ndinobva ndazodisappear. Nyoka iyi ndiyo inozosara ichiita bonde nechikomba changu chechiya, nekuda kwekuti ine sikarudzi yemunhukadzi. Munhu haatombokwanisi kuzviona kuti ari kutoita bonde neshato. Mushure mekunge ndaita bonde naye Simba, akabva azotanga kurwara, ndokubva azoshayika. Zvino ndakabva ndachizotanga futi kudanana neumwe mukomana uyo wandichati Tinashe. Tinashe uyu ainge ari student wepaUniversity of Zim. Niwo ndiri munhu wekuti ndinobatsira vanhu vanotambura, and I run a charity organization. Zvino ndakati ndaenda kune imwe event, ndikabva ndazomuona Tinashe uyu, ndikabva ndaona kuti he was very desperate for money, and ndokubva ndatanga kumubhadharira mafees ake. Ndikabva ndamutsvakira kwekuti ange achigara. Chaainge asingazivi Tinashe uyu ndechekuti I was grooming him, ndichida kuti ndige ndichizonomushandisa. Ndakabva ndazonorara naye zvekare. Ndichirara naye kudaro, ndikabva ndamuti ndoda kuti tinge tichiita woman on top. Munhu ndokubva abvuma. Ndakabva ndauya pamusoro pake ndichiita bonde naye kudaro, ndokubva ndazonyangarika. Nyoka iya shato yakabva yazouyawo, ikabva yazotanga kuita bonde naye, ndokubva afa. Akati afa, ndikabva ndachizotanga futi kudanana neumwe uyo wandichati Farai. Saka Farai uyu chandainge ndakamudira ndechekuti ndakaona kuti ainge aine confidence. Takasangana mune imwe restaurant, saka iye akabva atouya apo pandainge ndigere, akabva andikumbira mafone numbers angu. Ndikabva ndati nhaiwe mwana iwe, hauone kuti ini ndachembera here? Can't you see kuti you are very young? But iye akabva ati age is just a number, and he did not even care. Ndokubva ndamupa numbers angu paya. Mushure mekunge ndamupa numbers, ndokubva ndazotanga kutaura naye paWhatsApp, tikabva tatanga kudanana paya. Then ndakabva ndazonoita futi naye bonde. Mushure mekunge ndaita naye bonde, akabva azoshayika zvekare uyu Farai. Mukomana naye ndiyo confession yangu. I know kuti vamwe vanhu kunze uku vachandijaja, but chokwadi ndechekuti vamwene vangu ndo vakakonzeresa kuti ndinge ndichizoita zvose izvo zvandakaita. Dai vamwene vangu
vasina kumbogara vakandirakidza ruvengo uye zvekare dai vakandifarira vakangoona kuti inini ndainge ndiri choice yemwana wavo vakangosiyana neni, because dai vasina kumbondirakidza ruvengo there was no need yekuti ndige ndichizofamba ndichienda mudzin'anga ndichinotsvaka mipfuwira iyo inova yakazovauraya vamwene vangu. Mkomananshi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Do you think kuti she is justified kana vachiti ivo vanoblema vamwene vavo nekuda kwekuti hanzi vamwene vangu vakaramba kundigamuchira zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuita zvemishonga ndikabva ndazoita zvikwambo? Is she justified or not? Let us talk about that in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndauyawo pano ndinewo confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndichida kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Inini ndine mudzimai wangu uyo wandagarisana naye kwemakore awo anokwana kuita 2, but dambudziko riri paari nderekuti anoti kana akabatira pamuviri paya panobva pabva. Mkomananshi dai kwanga kuri kunzi mukadzi wangu uyo ndakamuwana achiri akakwana, zvimwe kuda ndaikwanisa kuti maybe, but now manje ndava kugara ndichingozvibvunza kuti munhu uyu kubva zvaakatanga kusangana nevarume kuzonosvika ndichizonosangana naye ainge asingabvisi nhumbu here? Kubva zvandakatanga kugara naye kusvika pari zvino mukoma anongoti kana abatira pamuviri 3 months nhumbu iyoyo inobva yabva. Exactly 3 months nhumbu iyoyo inobva yabva. Zvino ndakabva ndachizotaurawo nehama dzangu, saka hama dzangu dzava kundipa pressure nekuti iwe siyana naye mhane munhu uyu, nekuda kwekuti iye chake chaanongoita ndechekuti anongozvarira pasi. Siyana naye munhu uyu, achagumisidzira akupa munyama. Ende amai vangu vakabva vatoti zvimwe kuda akatotanga kutobvisa nhumbu achiri kuchikoro, chibereko chake chakatokanganisika. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndomuramba here munhu uyu? Zvaizvezvi mukomanashi ndichitotaura nemi ndiri kutoenda kuchipatara kuti ndinge ndichienda kunomuona because she had another miscarriage again mukomanashi, and this time around ndakatoti handina kana wandinoudza. Zvava kutondibhohwa kunyange pakunoita bonde naye ndinotonzwa ndichitofinikana kuti saka I am just wasting my sperms on her. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi ndiri kungotambisa urume hwangu paari. Hanzi zvava kutondibhohwa each and every time pandinosangana naye pabonde. Ngativabatsirewo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe.